Easy guys for the people. Joy baba. Mufolo wadzoka. Unozodeiko. Yeah? Maisi bamnona. Maisi ba. Maisi ba. Maisi ba. From the top to the bottom, from the top to the bottom. Makachena. Waone ipo. Muruse van. Jimma kashenerwa. Red for danger. Matoguma, masimanta moswa. Right. Zvikanzine Marian for the people. Isusu. Tinoda kuti imba inge ichipera. Drama rasura richiitika iri. Asi basa ngarinde mberi. Madofre maviri for the people. Mwari wakanaka. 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 Baba, mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Kwasara wani madhofore maviri kwasara wani tauraitiwe tiri kutenda zvatiri kuona madhofore maviri kwasara wani ndiri kubva kutenda kwakakura kutenda zvatiri kuona zvamuri kutiitira zvinokosha zvinofadza wedenga ngavakuyambutsei ngavakukomborerei vakuwedzerei masimba nokuramba tichiitirwa chakanaka mukati momusha wedu ndinotenda zvangu makadiro kuti ndaine nemahwinda makatiitira igare kure nemoto tinotenda nebasa guru ramunoita izvi zvinotinakidza zvigotidakadza zvigotipisa manyemwezve nezvamuri kuita izvi zvakatikoshera zvinotiratidza kuti vanhu muriko munotida mune nyasha nesu noupenyu husingaperi. Apa ini ndinongotenda kuti madhofrema, mawindo, madhofrema
nemawindo frame maviri. Izvi tinozvitenda nokuzvikudza. Chandinongochemera kuti Mwari ave nenyasha nemi noupenyu husingaperi. Muwedzerwe pamatapudza nembiri yaMambo Jesu ndichiti haleluya. Amen. So now apa tati ma-door frame emukati. Pandakataura paya kuti ma-ND4 handi munoriona zvarakaita. Uko kona tikona harideri kumboitwa example vanhu varione kuti rakaita sebata uko madzibaba. Vanhu varione kuti rinenge rakakura sei. Handiti varihwisise. Ni Mwari wakanaka. Haiwa ni Mwari unesimba. Ni Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Mubvunzo ndiani varonga kudai? Mwari wakanaka. Mubvunzo ndiani varonga kudai? Ni Mwari wakanaka. Ndi Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Hakuna mumwe ndi Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. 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 Mubvunzo ndiani varonga kudai? Ni Mwari wakanaka. Mubvunzo ndiani varonga kudai? Ni Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Tinokukwazisai kwese kwamuri ikoko mashamari enu. Munotigonera ende munotidadisa. Zvamuri ngoona zviri kungoitika haiwa malolo aya kuna sister Sheri mungozviziva imi. Musikana wachona aigamba anomira. Zvatinonyatsoziva isusu. Tinoti kwamuri ikoko muri yeZimbabwe muri kuita chinhu chakanaka. Rambai muchiita chakanaka, musanete. Nyangwe zvikasvogwa zvikanzvinyi musanete kuita chakanaka. Nango ndikakusora ivo nesuwo musanete kuita chakanaka. Mukoho wenyu uriko. Amen. Ramangwana mukoho wenyu uripo pamagumo acho. Saka rambai muchiita chakanaka. Amen. Tinokutendai. Right. So guys, ndaitoita underestimate myself. Patakataura zezunhu iro. First time yedu I think kushandisa ziguru rakata seriri. Ziguru zunhu iri. Saka alipo wakasapota ndikati Mwari wakanaka. Saka tine maviri iwaya kwasara rimwe. Ndo rasara repaka. Saka tati iroenda apa. Iri rimwe racho iri ramboona apa iri. Roinda apo. Kwasara 1 repapa apa. Then nemamwe emasides apo. Ava vati ngatite ari 2. Ndo anonzi ma4 pen. 2. Then apa poiswa 1 ziguru. 1 uko 1 uko. Ndo nawe yatasarwa nayo. Asi tichiri ipapo I think tichiri kumiriro ma-suggestions enyu kuti moti toita sei tichiri kumiriro zvakare kuti by tomorrow toitawo maybe vanhu vachatiudza kuti zvichadini nyaya yezvitina handiti. Saka sabhuku amboti chimonipai 24 hours tione kuti tingapagadzirisa sei kana varipo vanazvo vanoda kuzvitengesa vachatawo announcement. Saka ndio hatungonamata nezita raJesu kuti zvifambe zvakanaka. Tiwane zvimwe zvitinazvo uye pano. Kana zvazorambisisa option yatatafunga ndeye kuti kuforoma nejeje. Asi dai tatangozviwana zvaita kuti time yeduwo pano iite shoma. Hamaona patosvika mudhuri apa. Mudhuri wedu zvokuti dai pasina zvakazoitika zvese izvi. Tira kutotaura kuti zvimwe zvatiri kutsvaga zviya zvazvishoma. Haimozviona. Saka ndio zviripo ipapo panapa. Basimba. Aiwa ndinotenda. Rambai muchingondisapotawo. Imba yangu ipere. Ndiri kuzviona zvamuri kuita. Mawindow pen avapo. Nema-door frame. Ndinokutendai. Rambai makashinga musadzokera shure. Musha unake wamuri kundiitiravo. Ndinokutendai zvangu. Ndinokutendai chaizvo. Neminamato motoguma kunanata chaiko chaiko baba Shanda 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 Corona Imba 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 Zako Imba Imba Imba
shanda zako Shanda, shanda, shandira corona. Uzara begdaira, uzara begdaira. Kana jesloya, aji dai daiwe. Kana jesloya, aji dai daiwe. Highway, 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 Bangale highway, highway, Bangale highway. Shanda, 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 shandira corona. Himba zako Himba, himbira corona. Shandira weka. Vamos vai taura Yo maripando, vamos vai sora yo maripando, vamos vai ya vamos yo maripando. vai no mira Yo